Aleke Macheso, one piece, 10 minutes chete mwana mdara. Tinozi wasungura inorohwa 30 minutes. Isati yasvika panonakidza. Asi zvamanji. Kana taakutaura sevakomana veMoaza zvamanji tiri kutoda kanongorira 10 minutes. Kobva kapera. Cheso Power. Extra baso. Are you ready for the match? Sumudza. Again. More and more displays that we are going to show you here. Musaenda. Paneba displays akawanda atichakuratidzai. Amusharatidzwa neZimbabwe Defense Forces avakakugadzirirai. Balungiselele ukuthi lizokhangira ke lizibona lijabule. Ilanga lanamhla leZimbabwe Defense Forces. Atipatia yote ile tunapendaka. Tumeomba najua baba. Kama tunafanya kazi. Tufanye kazi nzuri sana.
huko. Mulipana huko. Muno wese simu za shauna chotombona. Simu za shauna cho huko. Huko. Tendereza.
gadziro iranze tikarati negadziro chikumbiro chedu ndechekuti baba muti vandudze chikumbiro chedu ndechekuti baba muti vandudze
azogara pandani. Yes, Marcel.